kukuchingamidzai kwatiri kuita pachirongwa chedu chinonzi The Verdict is Yours, apo patinokupai nyaya dzakasiyana-siyana kubva kumadzimambo akasiyana: Chief Nyamaropa, Chief Bushu, Chief Kandeya, Chief Makoni nevamwe vakasiyana-siyana. Isu seSlay Media tinoti kana muchinge matadzirana mudzimba dzenyu haikona kuita mhirizhonga kupondana, asi endai kumadzimambo amunogara nawo monogadziriswa nyaya dzenyu. Nhasi nyaya yatiri kukupai takashanyadarira Chief Nyamaropa, uko kwatakasvika kune muroora ari kuti vamwene vaitiverengera mazuva ekuita bonde nemurume wangu tichigara kuHarare. Regai tipinde mudarira Chief Nyamaropa tinzwe zvizere muroora achitsanangura. Chakatanga ndichiroorwa, ndakaroorwa 2022 musi 11 October. Atina zvainetsa Changamire. Kusvikira amwene vangu vanga vari kuno kumusha vakazouya. Musi wa 19 October amwene vangu vakasvika. Handizivi kuti chii chavanga vandishoora kana chandandatovatadzira, because ndandisingavazivi yaitwa first time yangu kuvaona. Vakataura kuti mauvhini arore ushu enda kumba kwenyu. Changamire ndakaremerwa zvikandiomera zvikandirwadza. Musi wa 22 October nekuda kwekurwadziwa kwemagariro ndakasumuka ndokuenda kumba kwavamunini wangu kuHarare ikoko. Hanzvadzi dzangu ndobva dzandichidzokera, ndakadzoka Changamire ndairara panze, zvinhu zvichioma zvichirwadza. One day ndakapotsa ndarepwa ndikazobatsirwa neManex Don chidedzera mbavha. Vana mai vaitovhura maketeni vachindidongorera vari mumba. Ndikazondonunurwa nevanhu vekupolisi. Polisi ikazouya neni ikataura kuti uyu mwana handiti anogara pano here. Polisi ndeye pabudiriro 2. Zvikanzi any problem yekuti anorara panze. Ndakarara panze mazuva 3. Andinozorara panze. Asi murume wangu aigara ari mumba. Pataitaura pafoni aitaura kuti anga asingaende kubasa Changamire. Aitaura kuti zvichanaka. Musi wandinoenda kubasa zvinhu zvinoita. Ndakazouya kuno kumusha ndokubva ndasiyiwa. Changamire handidi kunyeperai. Murume anga asingachafoni. Hapana zvaaikwanisa kuita. Kana kuti andiite sei ndikada kumutsvaga. Kwaiva kutukana nekutaura zvinhu zvinosiyana-siyana. Kusvikira one day mama vaizviziva kuti murume wangu ane mumwe mukadzi waari kugarisana naye. Ndakagara ndakauya kuno kuNovember, December. Musi wa 31 December ndopandakazodzokera kuHarare. Mushure mekunge ndakauya munyika ino yemaziyo ndasingazivi kuenda kuchiprofita kana kupi. Ndakazvitakura. Mama ndobva vatiratidza kumapostori kwataienda tichiita sei. Ndanosvika kumapostori kuya munhu uya akuda akanzwawo tsitsi. Amwene vangu murume wangu akatombouisa kuno kutiri kuHarare kuita zvekundinzvenga kuma 3 AM. Auya kuzoti vataure hameno kuti ing'anga here kana kuti muprofita here kuti vaone mushonga wekuti ndibviswe nhumbu. But murume wangu ndisingazivi kuti waiva mweya wekundida here kana kuti chii. Akandipa ini nichibva ndaramba. Ndokubva zoti papai zvikanzi tachida kutobvisa nhumbu iyi. Ndikati saka musi iyoyo ndakazoenda kwamadzibaba vaya. Musi iyoyo vakanditenda wega. Madzibaba vaya nanhasi kana baba handifungisa kuti vanga vachiziva chokwadi. Havana kundiprofita Changamire. Vakatimira ndikuudze mwanangu. Ndati ndakakutarisa ndanzwa tsitsi. Ino handidi kuprofita. Ndoda kuudza mwana wako kuti wanga uchida kuzviuraya. Vakupe mari uende kune murume wako. Chokwadi mama wakabva wafonera. Vesina baba. Shuwa ndokumhanya zvikanzi mwana uya ndoda kugona kutotata chichi. Ndokubva ndatopiwa mari. Baba ndowakanipa mari. Ndokukwira pasi ndokubva ndaenda Changamire. Magarira andaita kuHarare nemurume wangu. Taigara nemukoma waamai. Vairoda 3 rooms. Ini ndairara mudining. Murume wangu airara muspare. Taiita nguva yekunzi nhasi mauvhini anombouya mubedroom. Ndomboenda kuspare kana kuti mudining. One day ndakazosumuka ndatoudzwa vamwe vanzi iwe usapuse. Ndokubva ndasumuka. Ndokubva ndaenda. Iye auti, wanzi nani pinda munomu? Wanzi chii nani pinda munomu? Ndikati nhasi itoite mama waindobva imba yaina ceiling. Zvikanzi Malvin chii chiri kuitika? Zvikanzi majuju vati vadaurira neni ndisiri kuda. Ndikati manje inini kani hazviite, nhasi ndiri kutoda. Chokwadi Changamire mama wakangozoti Malvin buda. Handidi kunyeperai nebonde takabva tandoita zvibva zvatopera hatina kana kuzomborovana. Changamire chazoita kuti ndisvike pano ndakuita ndichiri nekuti mutoro dodo izuva rese. 15 October maproblems taimawana musemumba hazvichaiko.
15 October murume wangu akabuda achiti ari kuenda kubasa. Takatoperekedzana. Kutukana chaimbotukana nekutonetsana nekutorovana. But musi uyoyo nyangwe ndikanzi nditsanangure nyaya nhasi. Handidi kunyepa, handina kana nyaya. Akatobuda achiti ari kuenda kubasa. Murume anodzoka. 11:45 amai vakapinza ko. Itore mufoni kuti Mauvini haachauye. Ndikati koinda. Amai vakatanga kundifonera mukoma waamai vake. Ndichibva ndafonera mama wekuno kusvikanzi ndizvozvo. Ndichibva ndazotsvaga iye akandiudza kuti ndiri kutoyozotora hembe. Ndikati uya izvezvi kana kuti mangwana chakamira zvakandiomera zvikandirwadza. Ini ndiri nherera handina vabereki. Ndakaenda kune vatinoti vabereki vangu vakandiudza kuti hazvigoni. Dzokera. Ndikakwira bhazi ndikauya. Ndichiuya ndakaudza baba. Baba wakati gara. Amai nerweseri ndobva wafonera murume wangu kuti kana une zvauri kuda amai juju tavati vandotora zvinhu vauye kuno. Mhanya izvezvi undotora zvauri kuita sei zvauri kuda. Akaenda nemukomana anonzi Munashe Manyika. Inini maki yangu ndandauya nawo kunoko. Ndokundosvika pana landlord. Vakatokumbirwa masipeki vakati hazviite kana mai juju vasipo. Zvikanzi aiwa itonzwai amai vangu tiri kutowirirana mukadzi wangu atori kumusha. Tatoenda kuti tigadzirisa. Chokwadi landlord ndokumba makiri. Mauvini ndobva tora zvaida. Ini ndazondosvika ndokundopinda mumba musi ko landlord zvikanzi mai juju inga makabva panapa munombonudza kuti mukuenda kubhindura kusiri kwamamuri. Ndiko chokwadi. Zvikanzi ndofembera here. Akauya nemunin'ina wake anonzi Munashe Manyika nemumwe musikana vakapinda mumba vakatora zvakati. Amwe nevenyu mimi vakatofona tiri pano. Chokwadi nyaya yangu yanga isati yazikanwa nevillage Changamire. Ndikadzoka ndakaudza baba. Pesa apa ndaishandisa mari yandaitsvaga ndega. Baba vakazonditsvagira $7 yokuti dzokerai mundotora zviriko. Plus kwanga kune firiji yatatapuwa naamai yokuti tisanoushandisa. Ndoya ndainyanya kutyira nekuti zvinhu zvenzi zvatobudiswa panze. Chokwadi Changamire ndakaenda $7. Musi uyoyo ndisati ndasumuka takatukana naamai ndoda kutaura chokwadi. Ndakuti ndisiye mwana. Musi ndichiuya 26 October ndairwara ndichipera simba ndichiita sei ndokubva tachizoenda kumadziro. Ndakaenda naamai mushure mekunge ndaenda kubasa kwaMauvini ndokubva ndaziva kuti Mauvini aimwa mapiritsi ari kubasa kwake achiwanda asi nini asingandiudzi. Ini ndazouya kunoko ndopandakati amai ndiperekedzei ndoda kuenda kundotestwawo nekuti pane zvandisiri kunzwa zvakanaka. Chokwadi Changamire ndakanosvika ndibva ndatestwa ndibva ndabetwa HIV positive. Ndakarwadziwa zvikandiomera asi ndakashinga ndikaramba ndiripo. Ndakandotora zvinhu kuHarare ndikadzoka. Mwana ndakabva ndanzi namwe nesi bvisa mwana pamukaka kuitira kuti sinzi wakazara mwana uyu uri negative mwana ane mukana wekuti anogona asina chirwere. Chokwadi ndakabvisa mwana wangu pamukaka kuti ndiende kunai kuHarare. Mwana zvavisingagoni nekuti ndandisina kana chikafu chekumupa kana mari. Ndandapawa $7 mese moziva kuti ndoinokwana kusvika kuHarare. Ndokuti amai mwana amai vakati modozondoudza hama dzenyu kuti ndakutorerai mwana. Ndikati amai sarini pandakambodaro ko pamakambondibira mwana ndiani wandakataurira. Chokwadi Changamire ndakambobirwa mwana ane mwedzi umwe chete. Ndikazoenda kuti kupolisi mwana akazodzoka ari kuna amai vavo mukoma wamai vachona mukuru. Vati Mauvini ndiyangoya nemwana achiti kwaizonitanetsana namai juju saka ndauya nemwana. Mwana ane 1 month. Ivo ndobva wanditi saka zvine basa rechi handiti muzukuru wangu. Zvekuti ndinova nekususpekta kuziva kuti vabereki vanofanira kunge vaiziva kuti uyu ane chirwere saka vanguva kutya kuti tinotapurira mwana chirwere. Ndomapwirwa ndikazoita mwana. Saka musiyo ndakazovabvunza kuti nhasi makutya kuti sara naye mwana ane 6 months asingachayamwe ko pamakambotora achiyamwe. Amai vakapindura zvavakapindura. Chokwadi nekurwadziwa ndakavapindura ndidi kunyepa Changamire. Kusvikira ndakatomboramwa mari iya ndikavadzosera baba ndikati handichazvigoni handichaende kuHarare kwachona nekuti handichazivi kuti chakukopotera amai mwana here kana kuti imari yamandipa. Baba tikaenda kuna sekuru agwe kwesekuru agwe kwakati aiwa
kwirai bhazi muende. Amai hapana chakaipa. Ndakanotsvaga ndega mari yebhazi yekudzoka. Nekuti handina kwekuti ndingachengeta mwana wangu ndakagara. Ndikadzoka ndikagara. Situation yandakazotanga kusangana nayo pamba. Zvaindirwadza zvaindiomera changamire. Zhizha rese remeona mvura yechinaya iri. Kungava 2 o'clock pakati peusiku. Ndaiona amai vouya kunoka dho nababa. Tairara tese mukicheni. Zvaindiomera. Munhu wandaikwanisa kuudza zvinhu izvi ende munhu wandakagona kutora kuisa padhuze pangu village rese. Ndaiudza mumwe anonzi Maibule. Ndichitanga kuroorwa mushomo ndakaudzwa namama kuti ndisisi vavo. Handina kuziva kuti ushamwari. Ushamwari huya hamena kuti hwazodini nekuti vanenge vasingachatsofambidzana zvakadini zvakanaka. Ndakaenda ndikanaudza mama magarira tiri kuita umboko so. Mama vaenda kuchuzouya vakuda kutsiura mama kuti ko imimi zviri kunzi nemuroora murume wake akaenda zviri kufamba sei. Torai mwana uya apedze nyaya yake. Kubvira musi uyo ndoparira sarungano. Saka ndakandoudza amai. Amai vakanditi ko imba iri kudonha ere. Ndikati handizivi. Zvikanzi vabvunze pamwe inogona kunge ichidonha. Kana ichidonha iwe unoenda pasekuru wako iko. Handipane musikana aripo. Undokumbira kuita sei? Kurara. Inewe musi uyo amai havanoziva kuti ndafungei. Ndikati asi mupamune muchityaurohwa nemheni. Hunzi namai kwete kana tirimo inogona kungotura nyangwe muno mukicheni. Ndikati ko hunzi mapango aya totya kuti kana mhepo ikauya inogona kuti torera marata tirimo. Ivo vanoziva kuti ndabvunzirei. Ndiri kubva ndanyarara zvangu. Second challenge yandakasangana nayo chikafu changamire. Kune vanomwa mapiritsi eHIV munogona kundipupurira. Ndinosvika nguva yekudedera. Ndakadzidza kupinda muvanhu. Nyaya yangu hapana munhu asingaizive changamire. Ende handichagoni kuti ndiite secret. Kana munhu anondibvunza ndinomuudza because ndotsvaga ubatsiro. Chikafu chakatanga kundinetsa. Ndakagona kupinda muvanhu kuti ndigone kutaura nevanhu. Ndiwane chikafu chekudya. Ende zvechokwadi ndakararama. Chiwiro chandakaita kubva muna October changamire kusvika zvandiri pano nhasi. Handizive sipo. Handizive kana bhututsi remwana. Ndozvionera. Saka muchiona ndiri panapa kudai so ndaremerwa kana kuti ndoita sei. Kana zviri kutaurwa kunzi Malvin kuita sei nekuita sei. Ndinoti kunyepa nekuti ndine humwe umbowo hwandinawo. Wokuti Malvin anonzi vanoti haasi kubatika kana kuti haasi kutaurwa naye. Malvin anotaurwa naye changamire. Zvekunzi Malvin haataurwe naye changamire. Malvin anotaurwa naye mazuva ese. Pakaita musikana aiona achisenda mameseji changamire. Achituka saizinotenga. Ende zvaaituka munhu iyeye zvaiva zvekunoku. Zvekuti iye ari kuzviti ari kuharira achigara naMalvin. Inini kunoku anenge azvinzwa nani ende anenge azviona kupi. Number 1. Right, what is enough? Single. Kagogo. Rukin gwanya yutawo. Kuramira mizviyero kuti nyasha dzikuwapa. Ora ngataure takadaiso. Ngatisanganei 1 minute wori taditi. Start. Nditi. Tarisai. Ndizvozvo. Wednesday. Ndikuya ukapona. Madzima tosangana ukaponda musi wechitatu na 10 o'clock. Uya naadzimai vako niwo unofungidzira unowirana. Zvamunoona kana chirara pamusoro penyika tisagadzire matambudziko kutsvaga ngozi mumba. Nomararamira akita mwana. Izvo zvikiitika zvese izvi. Hazvinakidzi mwana uyu. Ndataura date paper ndakakuti mwana uyu nganga inotaurwa musi wechi Sunday. Ndakazoona mfano wa mukomana akundifonera kutaura pafoni kati handina nguva yekutaura ndokata foni. Akauya kumba uku ndakazomupa mari yebhazi yokuti adzoke auye kumba kwako muroora wako.
tosangana nomwana wako naadzimai vako newo pamwe chete musi wechitatu. Kana zvaramba toedza zvimwe. Kushungurudza vanhu mudzimba ndokuri kukodzera masuicide yekuti vanhu vasvike pakufa. Ende uri kuona mwana anenge ari muprogram sezvaari izvi. Wabva nekumba kusvika panapa. Ndenetso. Vabereka ana vanobva kupi kumusha? Kwamutoko. Saka nawo manje izvozvo hazvinakidzi but zvinopera. Tosaka tiripo tichitonganyika mari bhasidzoke unombotenga sipo uye musi wechitatu pamhiri pamudhara kuchapa. Musi wechitatu tosangana ipapo ndinouya ndesa ndabuda kudzokera tombotaura tiripo. Iyo mavhiki hatina chokutaura kana kuwedzera kana kutapudza. Tichachengeta mwana iye.